ndiko kumba kunouraraza kumba kwakadaro ndokunouraraza zvekana vadhara vemurainyaiepo vaiuya vachichema vachijudha pana Maria vachitaura kuti waihodha makuti anodhura takawa kuti wakaaputira pamakumbo pemuchinha uya ukadzika nayo zvakanaka inokuudza kuti jesu paaka kuti murume wegwaria ku akatewedzera mazuva asina kusika kuna razara kunomununura akati kutotei ndagaririya kuwedzera jeri yekubva kubhetaniya kutoenda uku shamwari yake ichinzi yagwana ndiye wokoudza vadzidzi kuti wafa munofunga here kuti chinokwaita mari dai manga muri pano ishe razaro haaivi haaifa rugare garavene amen razaro shamwari yajesu ndiyo ingafe ine hanzvadzi yakazora makuti anodhura ekuti kana hama dzaiko dzichichema nati mukomana uya ari kupera pamapuraini muna chimhoviri anovate pano achigara pano achiona tii pano takava kuchii mari yakawanda inodhura mafuti akadhura zvekunyorwa mubhaibheri kumafuti ano kwete enyu amunopikisa iwayo eperfume iwa akanyorwa mubhaibheri zvigare zviripo kusikamoti kudhura kudii amen takava kuchii wakaputira pamakumbo emuchinja wa nasi uri kupi kana vakawane zvekuona vaida vachikumira vati hama dzamazi ndakutaura mwana wakarashika mwana akarashika isaiti ndaida kutirova makuwani rugare garavene amen mirai ipapo chikirisitu here kuti kwana razaro kwainyiwa tina kuite rufu chikirisitu here kuti munhu akaputsira mari yake inodhura ikanyobva mudunhu ikazikama kuti imari yakawandi kuite rufu chikirisitu here kuti kumba kwaisangarwa kana munhu asika kubhetaniya neupenyu nekuraramisa ane rufu akabata kii dzerufu kuviwe chikirisitu mai vedhoka vaichengeta makii epachechi mai vedhoka vakanga vachibata chechi zvakanakana murume wavo anogona kungofa chikirisitu kuti kwana razaro kwaigona kungofiwa pasina chakaipa chakanga chaitwa nemusha iwoyo kuna jesu chikirisitu rugare garaachikirisitu kuti asabadhugwe chikirisitu kunyange anga akanaka zvakadii kana angarwadza zvakadii chikirisitu nemhaka yae jehovha ndiye unouraya ndiye unoraramisa ndikusimbisa hana dzinod
Amen. Amen. Amen.